ishendi nzwe nekufara. Wherever you are, chingo batirana nesu pa imiwe. Ishendi nzwe nekufara. Bye.
Ndiremekedze baba vedu namai baba president Chiangwa vakatitendera isu vechidiki kuti tiwane nguva yakanaka yekuparidza shoko ramwari. Baba namai ndinokuremekedzai, Mwari wekudenga ngaakuitire zvakanaka. And also the entire apostolic council, vana baba vedu, vana baba overseer, nyasha dzamwari ngadzirambe dzichikuchengetai vanhu vamwari. Zvakare regai ndiremekedze leadership yedu YPU from our national youth leader baba Chitsvare, pamwe chete nama youth leaders ose. Nyasha nerugare ngazvikuteere vanhu vamwari. Tinofara nemusangano wamakatigadzirira. Nyasha dziri pakati pedu. Regai ndiremekedzewo zvakare province yandinobva, Midland Central Province, pamwe chete na overseer vangu Reverend Mutikani namai. Nyasha dzamwari ngadzikuitire zvakanaka baba namai. And also the entire province, ndinotenda mumire neni panguva dzakadai patiri kushumira inzwi neshoko ramwari. Ndinobvawo kuassembly inonzi Trumpet of Revival. Ndinoda kukufarirai vanhu vamwari, kereke yose inzwai kuitwa zvakanaka. Tine musangano uri pakati pedu, musangano wenyasha, musangano uzere nesimba, musangano une dingindira rokuti arise and shine, simuka upenye. Ndo zvataunganira pano, hatina chimwe chatingada kuunganira pano kunze kwokusimuka tigopenya. Ndinotenda musangano uyu uri kuzotiitira zvakanaka, nyasha dzamwari dziri pakati pedu. Ndinoda kuti ndiverenge inzwi ramwari manheru ano tigosvika patinopinda muushumiri. Ndichaverenga kuna Isaiah 52 verse number 1 and 2. Ndozoenda zvakare kuna John chapter number 1 kubva paverse number 1 kusvika paverse number 5. Regedzai ndiverenge. Isaiah inoti 52, awake, awake, put on thy strength, O Zion. Put thy beautiful garments, O Jerusalem, the holy city, for henceforth they shall no more come into thee the uncircumcised and the unclean. Verse number 2, shake thyself from the dust, arise and sit down, O Jerusalem. Loose thyself from the chains of thy neck, O captive daughter of Zion. Our second reading is from the book of John, chapter number 1, verse number 1 up to 5. Inoverenga ichitiyo, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything that was made. In him was life, and the life was the light of men, and the light shines in darkness, and darkness comprehended it not. May God bless the reading of his word tonight. Mwari wokudenga achitiitira zvakanaka.
Musangano wedu nedingindira rokuti arise and shine. Ndiri kutenda kuti mumwe munhu achaitirwa zvakanaka nemusangano uno. Wherever you are right now, ndinokupromisa nokukuvimbisa kuti musangano uno hauperi wakadaro. God is going to transform your life and God is going to elevate you. Musangano wokusimuka. Ndiri kungotsvaga vaviri vatatu vanoti handichada kuramba ndiri pandiri. I want to rise up and go to the next level. Mwari wokudenga achiitira zvakanaka. Inzwi rinoti arise. Ukaritsvaka kumashoko nemanzwi echiHebheru. Because Old Testament was written in Hebrew. Rinotaura iro kuti kum. Zvichireva izvo kuti to stand up. To come about. And also to rise up from a certain position. Whilst you are going to a certain level. Inzwi rimwe chete iroro. Rinotaura to bring on the scene. Kureva kuti chinhu changa chisipo. Changa chisingaonekwi. But kana chasimudzwa. It is now projected to a certain level. Anyone can simply notice and see. Anogona kuona, anogona kuona. Nokuti chaka simudzwa pakakwirira. Manera ndinotenda kuti Mwari anofana kukusiya wapa neimwe level yeupenyu. Izwi rinoti to shine rinotaura iro mavara anoti OWR zvichireva izvo to exhibit the brightness and the splendor kureva kuti kutaridza kwatingati kunoonekwa nekupenya izvi zvinotoonekwa pachena hazvina kuvanzwa izwi rimwe chete rinoti rinotaura iro to emit the rays of the light. Rakuti manerano patiri kuparidza mumwe munhu anofanira kusimuka agopenya nezita raJesu. The same word rinotaura iro to be luminous. To be luminous. To be luminous. Mwari wokudenga anofanira kutokuitira zvakanaka manerano. In the mighty name of Jesus Christ. Now, manzwi anotaura iro kuti arise and shine. Arise and shine. Tinomawana kuna Isaiah chapter number 60. Muprofita anonzi Isaiah achiprofita under the influence of the Holy Spirit. Achiprofita Isaiah under the influence of the Holy Spirit. Manzwi haari kutaura. Asi manzwi anenge anokukumbira. But these are the words of command. Mumwe munhu ari kungoudzwa kuti ari kupiwa a certain order. Rakuti ari kutaurirwa panapa ndiIsrael. Ari kunzi arise and shine. It is a command. It is an order. Rakuti nano manerano nezita raJesu. Kunyange pane zvinoramba kuti handide. Kunyange pane mamhepo anoramba kuti hazviite. Zvinotoita nokuti tauya necommand yekuti iwe simuka upenye. Nezita raJesu. Hatisi kuzonegosheta kumadhimoni ekumusha kwako. Hatisi kuzonegosheta kune zvakaitika kare. Hatisi kuzonegosheta kubackground yako. Hatisi kuzonegosheta kune history yako kana kuti the pattern of your life. Tiri kuuya neorder inongoti arise and shine. So wherever you are right now under the sound of my voice, ndiri kutenda kuti Mwari anozokusimudza nezita raJesu. Madimoni asingadi mamhepo asingadi zvivanda zvisingadi. You are going to arise and shine in the name of Jesus Christ. Saka Isaiah achiprofita ari kuziva zvakasangana naIsrael. Israel ine nguva dzayapindana nadzo nguva dzinorwadza. Nguva dzekuti dzanga dziri nguva dzeinonzi despondence. Pasina chinonakidza kwaIsrael. Tese tinoziva kuti Israel yakapindana namacaptivity. In one time vakapinda kucaptivity yenyika inonzi Assyria. Zvakare vakapinda into Babylon. Nguva dzese idzodzo dzavaipinda mumacaptivity. Hakuna chaisara chakanakidza kumba kwavo. Ndopa unonzwa Nehemia akutaura achinyora. Anoti iye masvingo eJerusarema asva nemoto. Akashayiwa mufaro pamberi pamambo. Kusvikira mambo wabvunza kuti nai Nehemia chii chaitika. Nyamba anotaura achiziva zvakaitika kumusha.
anoziva zviri kuitika kwaakabva. Ndopa unoona kuti Israel was now in a state of disgrace. Hapana chainekidza kuona kwaIsrael. But panapa Isaiah wakuprofita with the prophetic word of restoration. Paakuda kudzorerwa Israel panzvimbo yake. Ndava paakadonha paakawira pasi. Ndopa akunzi arise and shine. Verse nokubva yati for your light has come. For your light has come. Israel haana light rake. But the light rake raina. It is the radiation of the personage of Jehovah God. Kureva kuti iye haana light raina. But ane radiation. Yemareus. Remareus. Enyasha ne gloria mga. Israel haagoni kuzvipenyesa. But kana akutosimuka kuti apenye. Anenge aka pimiwa ne gloria mga. Zvoreva kuti musangano uno tiri kutsvaga vashoma vanoloketwa naMwari. Vanoti Jehovha ndiitirei nyasha. Jehovha ndandidzokere ndakadaro musangano uno hauperi wakadaro. Handidzokere ndakadaro hauperi ndakadaro. Mwari ndisimudzei uri kutsvaga vashoma. Vanoti ndakuda kusimudzwa ndiende pane imwe level. Ndava dzandakasangana nadzo dzinoda kusimudzwa nesimba. Oh kadabasheka mahando. Saka Israel hauna light rako. Ndosaka uchiona kuti Mwari vachisika denga nenyika. Verse yangu inoti, in the beginning God created the heavens and the earth. And the earth was void and formless. Nyika yakanga isina chainacho. But Mwari ndokubva vazviziva. Ndava rima rakanga rakafukidza nyika yose. Mvura zhinji yakanga iripo. Mweya waJehovah, the Spirit of God, was hovering upon many waters. And God said, let there be light. And there was light. Ndokubva kwava nechiedza. Oh, kadabashaka mahando. Chiedza ndokubva chava. Mwari vakanzi vakaona chiedza kuti chakanaka. And God divided the light from the darkness. Mwari ndokubva vaita mukaa welight in the darkness. Ivo vakomanda vataura a declaration. Let there be light. Kurakuti ipapa. Chakuita kuti nyika inge inonakidza kuzogara. Chakuitika kuti zvinhu zvikrieteke zvine order. Patanga padeclarewa nyaya yelight. Let there be light. Kurakuti rikunzi light iri. Ndohumunhu necharacter yaJehovha. In the name of Jesus Christ. Israel mumwe chete haana light rake. Ndava ukaenda pana Genesis chapter number 1 iyoyo. Uchienda pa day number 4 ye creation. Unonza chinzi and God created the lights in the firmament of the heaven. And he created two great lights. Mwari vakasika zviedza zvikuru zvihombe zviviri. And the greater light to rule during the night, during the day. And the lesser light to rule during the night. Kurakuti the greater light was the sun, or is the sun. And the lesser light is the moon. But the moon does not have its own light. The light of the moon is the reflection of the sun. Ndo zvimwe chete zviri kuitika pana Israel. Israel haana light rake paari kunzi arise and shine. It is the radiation of the streams and the rays of the person, the character of God. The character of Yahweh. Kura kuti Mwari vari kumusimudza. Vachiunza light inokuchinja maseasons. In the name of Jesus Christ. Kana Mwari vakushanyira pane maseasons anotanga kuchinja. Pane nhau dzinotanga kutaurika. Pane history dzinotanga kuterminatewa. Mwari vachiita usher you into a new season. Saka panapa Isaiah wakuprofita. Kuti iwewe Israel. Arise and shine. Nekuda kwezvawakasangana nazvo. And verse number, chapter number 52 payaverenga. Ndopa iri kuti awake you Zion. Put on your new strength and your beautiful garments. Feka makamens ako manyuwa nakanaka. Iwewe mukunda we Zion. Shake off the dust. Izunza kuruva rako. Nekuti Mwari akuda kukuitira zvakanaka. Manerano ndoda kutaura nezita raJesu. Wherever you are right now under the sound of my voice. Pane paufana kusimuka pawakadonha. Vesi yati shake off the dust and rise up.
kurakuti iwewe wakufana kusimuka ndinozviziva kuti pane zvawakasangana nadzo ndokubva oira pasi but right now I release an anointing right now in the name of Jesus. You have to shake off the dust. Dust is associated with the damnation. Ndosaka chona kuti Jesu paanotuma vadzidzi vake vachienda vachinoparidza anovaudza kuti kana mapinda muguta vakakugamushirai kana vachinge vakugamushirai itiri kugare ngaruve nemi but kana vachinge varamba kugamushirai shake off the dust of your feet kwa izvozvo zvichataridza zvingava nyore kuti so don't care what is happening in your family, I don't care what is happening in your business, it's time to rise up in the name of Jesus. Arise and shine. You are sitting down right now, you are sitting on the dust. Ndosakachiona kuti Jobho arwana nemaronda anoenda unogara muguruva pamwe chete namadota ndava dust is associated with rejection but right now in the name of Jesus Christ I want you to rise up in the name of Jesus from that rejection spirit in the name of Jesus Christ. Your marriage is not working well right now but it's now time to rise up in the name of Jesus. Vesu payaverenge yati rise up and sita zvoita sezvinopekesana nekunzi arise and shine. Ndava haugoni kushaina iwo uri pasi. Musangano wedu une theme yekuti arise and shine, not shine and arise. Haugoni kushaina before usati wasimuka, chekutanga kusimuka then you shine. Ndauya kuzokutaurira nezita raJesu pawakagara ipapo unofanira kusimuka. You are sitting down right now on the dust but it's now time to rise up in the name of Jesus. Vamwe venyu muri kundinzwa right now, mabhizinesi enyu akawira pasi hapana chiri kufamba but musangano uno ndinofara wauya nenyasha. What arise and shine. I don't look kune zvakaitika for the past 2 years. Mamwe mabhizinesi akafara, mamwe makambani akafara, dzimwe marriage dzakasheka, dzimwe dzikatobreka but ndauya neshoko rako manherano nezita raJesu. Rise up right now, shake off the dust. Zunza guruva rako utange kufamba nekuti mangwana aripo. You have a better future in the name of Jesus Christ. For I know the plan that I have for you, plans of good, not of evil, that you have an expected end. I want to prophesy over your life right now. Rise up from the position of dust. God wants to elevate you to the next level of your life in the mighty name of Jesus. But averenga panzi ipo rise and sit. Zvoita sokuti kugara kwawaita hakusi kusimuka but regedza ndikuudze pauri kugadzikwa there is a better position, there is a position of authority, there is a position of recognition. Vachatanga kukurecognize, vachatanga kukuona. Imwe vhesi inotaura yati havanga batidze mwenje vagouisa pasi but mwenje ngauende pakakwirira. Guta rakavakirwa pamusoro pegomo haringatongovanziki. Vachatanga kuzviziva mukati meguta raunogara kuti wasangana nemusangano we arise and shine. I declare and I prophesy, everyone here right now under the sound of my voice, kana wakagara right now at a lower position, vhesi yangu inoti anosimudza marombe kubva muguruva achimagadzika pamwe chete namachinda. God wants to elevate you right now. I declare and I prophesy in Jesus' mighty name. Arise and shine, for your light has come in the mighty name of Jesus Christ. I prophesy right now in Jesus' mighty name, the light that we shine with is not our own light, it is the radiation of this of the grace of God. By that time Israel was in shambles, in a state of debasement, but God by his grace accounts and nyasha to prophet the grace of restoration right now in the name of Jesus. I prophesy even to the economy of this nation, Zimbabwe, right now. We are about to rise up and shine. Your kamban right now asine ne COVID yatakapinda nayo asine ne lockdown izva zvine chokuita nenyasha dzamwari. When God locates you hakuna zvinoramba nesara Jesu in the mighty name of Jesus Christ.
Ekadaba shika mahando, rika dada shekele mahando, shake it off. Ndoda kumbuturi pauli pabongo di shake it off. I stand to shake it off. Unonzwa Peter waruma nenyoka, ari pachiwi chinozi melta, anonziye waruma nenyoka. They thought that he is going to die, but awana kuzabuti mukoma na wenyasha. Shaka ngweta tuye fiber, that fiber was very venomous. But awana kuziva, vanga vakatarisa watch. Vakati chamuona akufa manje manje aninga awira pasi but havana kuzwa kuti murume wenyasha murume wenyasha murume wokugona kwamwari murume wepower vesi yangu inoti power anonzi iye he shook the fiber into the fire wakakandira chikara mumoto ndokubva chafira ipapo manirano ndoda kudeclare nezara Jesu chese chiri attached your life chese chiri attached your failures shake it off right now in the name of Jesus Christ my wrong labels akaiswa mulife yako wakanza una kwaunosvika people vakatokuisa malimits akabva apa anogumira apa I want to shake that wrong label I want to shake it off right now Shake it off in the name of Jesus. Power committees go get the hatcher simuki. But in the Sanga no Nesara Jesu, you are about to rise up in the name of Jesus. The devil is a liar. The devil is a loser. Every wrong label in your family, shake it off right now. Every wrong label in your business, shake it off right now. By the power and anointing of the Holy Ghost, we are unstoppable in Jesus' mighty name. No weapon fashioned against you shall prosper in the name of Jesus Christ. The devil is a liar in Jesus' mighty name. Arise and shine. Arise and shine for your light has come. Your light has come. Your light has come. Facing and the Gentiles, they shall come to gather around you. Vachauya. Vachauya kusoku. Ukumbele na maoko. Mngari akusimuza. Ndona kutikle nesara Jesu. Paswa kanza ashite. Zijinzi zwa in a point of non-recovery. May God right now bring restoration to your life. In the name of Jesus Christ. Right now you are on a deathbed right now. You are very sick. You have been diagnosed for a certain condition. But right now in the name of Jesus, as I prophesy, rise up and shine in the name of Jesus Christ. No disease, no infirmity gonna knock you down. I declare by the grace of God, be healed right now wherever you are. Under the sound of my voice, there is a healing anointing right now moving everywhere in the name of Jesus Christ. No matter you are in an ICU, the grace of God is locating you. No matter you are in a hospital, the grace of God is locating you. Arise and shine in the name of Jesus Christ. Your light has come. Kunyango wakaramba, uchinzi wendi wakamitiswa, unelepo yokumitiswa. Rise up and shine. Arise and shine, for your light has come in the name of Jesus Christ. Arise and shine. Vesi yataverenga kuna John chapter number 1. Inoti, in the beginning, there was the Word. The Word was with God, and the Word was God. The same was with God in the beginning. The same was with God in the beginning. The same was with God in the beginning. And through him, all things were created or made. Without him, there was nothing that was made. Pasina iya apana chai kuna kusikwa. Verse 8, in him, there is life. There was life. And that life was the light of men. And that life was the light of men. And the light shines in darkness. The light shines in darkness. Darkness is the absence of light. Whenever light appears, darkness disappears. Now panapa John arikutaura inoti incarnation of Jesus. Jesu akanga akusvarwa panyama ari mari zvake but ukazoiverenga verse number 14 inokuta kuti and the word became flesh
shoko rakazova nyama. But pandiri kuda kufamba napo, ndepekuti the light shines in darkness. Chiedza chakapenya murima, chiedza chakapenya murima. Ndava Jesu achizvarwa, kwakaita announcement yakaitika, kwakashambadzirwa kuzvarwa kwake. Zviprofita zvikataura, but chakanyanya kuauthenticate. Kuzvarwa kwemunhu mukuru anonzi Jesu. It was the star that came from the east. Ndokubva yateverwa nevarume anonzi the wise men from the east. Payaipinda nemumakomba, vaipinda unepo, ikapinda nemumakomo, vaitevera nyeredzi iyoyo. That star was very unique. That star was a symbolism yekuzvarwa kwa the King of Kings, the King of the Jews, in the mighty name of Jesus Christ. Jesu ndokubva azvarwa, ndokubva famba nyeredzi vachiiteverera. Vhesi inoti yakatombopfuura nepamba paHerodzi, varume vatsauka nepo vachinobvunza Herodzi kuti aripi mambo wazvarwa watakanzwa nezvake, tauya kuzomunamata. AHerodhi anga asingazvizive, ndava anoziva kuti ndini mambo kunze kwa, hakuna mumwe mambo kunze kwangu kuvajudha. Vhesi inoti nyeredzi yakatanga kuzooneka, ndokubva yanomira pamusoro pakanga paina Jesu. Vhesi inoti vakasvika, ndokubva vabvisa zvipo, ndokubva vamunamata. But that star was already prophesied by Balaam. Achiprofita atumwa naBalak kuti aotuke vana vaIsraeri pavakanga vachipfuura nemumoabhi. Vhesi inoti Balak anoti nditukire. Balaam achida kuti ataure atuke chituko pamusoro paIsraeri, aitaura kuropofadza. Ndopaanoramba achidzokorora nyaya yekuropozwa kwaIsraeri. Ndopaanozoti aiwa, I see him but not now. I behold him but not near. A star shall rise up from Jacob, and the scepter of authority and righteousness from Israel. Zvoreva kuti nyeredzi yanga yakaprofitwa naBalaam achizama kutuka Israeri. Ndopaakaona nyeredzi, paari kuona nyeredzi ari kuona Jesu in the spirit. Ndau ipapapa ndopanonzi ipo nyeredzi ndokubva yatanga kuoneka, ndokubva vaitera, ndokubva ona Jesu arimo. Hayakashaina, haina kuregedza kushaina. I want you to shine no matter the difficulties, no matter your background, no matter where you are located right now. You have to shine in the name of Jesus Christ. The devil is a liar. He cannot stop your star from shining. You have to shine in the name of Jesus, distinctively, outstandingly. Unofana kuzviita distinctive, outstandingly. Nyasha kana dzakuloketa unosimudzwa pakati pevamwe, woiswa pakakwirira. Vhesi inoti zvaakandida ndichamusimudza ndomuisa pakakwirira, nokuti akaziva zita rangwa. Kana wakaziva Mwari, yoye kandidheti yekusimudzwa naMwari, yoye kandidheti yekuenda mberi, yoye kandidheti yekuita rise and shine in the mighty name of Jesus Christ. And that was the incarnation of Jesus. Jesu ndokubva azvarwa. Jesu azvarwa kudaro, ndopanonzi ipo vakazorehe Herode akuda kudzima, because Jesus is the light. Jesus is the express image of the invisible God. Jesus is the totality of Godhead, is the totality of our God Jehovah. Jesus is the true representation of Yahweh. Saka ipapapa Jesu afana kuti ararame in the midst of any challenge. Ndopanonzi ipo Herode wakaronga kuti paakaona kuti varume vemabvazuva vaenda nekwaasinga havana kudzoka nekwake, vhesi inoti wakaplana kuti regedzai ndiite inonzi massacre of the children below the 2 years. Ndopaakagadzira kuuraya vana vari below the 2 years. Vhesi inoti ipapo mutumwa waJehovha akaenda kuna Josepha akati, tiza nemwana, ndava pane waakuda kumuuraya. In the midst of death, Jesus shines in the name of Jesus Christ. The light shines in darkness. Why? Because Herod was a true representation of the spirit of darkness, of the king of darkness, the devil himself.
Oh Shakadaya. Riba do shikamahando. Vesi no painoti. No painoti eroda katana kuwa uraya. Nyamba pari kuzama kuraya. Ari kudaku di chieze shisha onekwa. But pakati ne pakati po kurao kwa shinji. The light continue to shine. Jesus is our light. Jesus is the true representation of our God. Manirano nesara jeso. I want to declare over your life. Unofana kushaina no meta. You are surrounded with darkness. Rufuru ripo unora. You are going to survive. Whether the devil shoot arrows upon your life, you are going to survive. In the mighty name of Jesus Christ. Saka, the light continue to shine out of every darkness. I want to declare in the name of Jesus. Pauri kundinzwa ipapa. Nyango waka kurongera. Nyango waka kukazira. Zombo zavo. Manerana kuna chino kubata. Jesu mumechete yeye. Anonziye. Anonziye. Waka famba. In the name of Jesus. Kadoba shia kamahando. Ribadosha kadai. Rufu ripo unotora na machete nesara Jesu. Ndava Jesu waka urongerwa. Jesu waka planirwa. Kura wako yese vai ura wako haichwa kwa munu mwechete. Bati chawasina kuziva necho kuti vese. Ino zatisa ichiti the light shines in darkness. No meta maronga, no meta maplana. Vese yangu ino tiranganya ijenyo asisu chakona. Gazira imatare anga budirire. Ndava mngari hatendere cho wakaipa kutichubudiriri. Especially chichiti wakaruramba. In the mighty name of Jesus Christ. Saka Jesu. Akaramba chishaina. In the mighty name of Jesus Christ. Vesi yangu yati iyo. And the lie and the darkness comprehended it not. To perceive and understand. But in into the kushanda, neranda kanzwisisa, rinote apprehenda. Kana ukarichaga from the Greek original, rinote uraguti katalambano. Katalambano means to seize something, to possess something, to take something by force, to make something, to detain something, to stop something from going on. Kuraguti papapa, panzi and the darkness comprehended it not. Apprehended it not, because comprehend apprehend zvinoda kunofanana, but apprehend inobudisa akuti you are able to arrest something, you are able to stop something, you are able to detain something from happening. Sakura kuti panapa parikunza darkness apprehended it not. Sharima harina kugona kukutsivisa, harina kugona kumisa kushaina kwechiedza. Rima harina kugona kukonesa chiedza kushaina. Havanga kugoni kukukonesa. Hakuna nganga dzinokukonesa. Hakuna mamhepo anokukonesa. You are a child of light. We are children of light. We are unstoppable. That devil cannot stop our lives. That devil cannot stop you from going on. I want to declare from Sangano Uno, we arise and shine. You are going to go. Go ahead and go ahead. Forward ever in the name of Jesus. The devil cannot detain your destiny. I want to declare in the name of Jesus Christ. Akuna nganga tinoronga ronga kubata destiny yako. In the name of Jesus Christ. They cannot arrest your vision. They cannot arrest your light. They cannot arrest your light. Vesi yati apprehended it not. Zvinoraguti katalambano. Kurakuti vana baba dana mainda uya ninyasha. Manerano pauri kuninzwa ipapapa nesara Jesu. You are unstoppable in the name of Jesus. Your vision is going to be come into fruition. Zvino tozadzikisa chete. Zvino tobuda chete. Zvino toita chete. In the name of Jesus, eba doshika mahani ya telebehaya. Apprehend is to seize. Apprehend is to stop something. In the name of Jesus, manerano you have to go on, go forward by the grace of God. Dinokusaira nenyasha zamngari. Pese pane man limits. We are going to break in the name of Jesus. No limit can stop you. No boundary can stop you. We are going to rise and
shaina na Jehovah tino shetu karushingo na Jehovah tino dena hondo na Jehovah tino vamba hondo manerano nesu itara jaiso nyashanga tuyende newe musangano uno urukuto iti washakanaka. I release and I declare the grace of God, the favor of Jehovah over your life. In the name of Jesus, unonzwa Jesu achite kuvadzidzi vakahande imiri. Let us cross over to the other side of the sea. Vesi yangu inoti Jesu imwe vesi yangu inotenda imwe inoti akasara kumashure. Ndoda kushanda naye kuti akapinda muchikepe. Apinda muchikepe ndokubva arara hope. Akanga ari pasi akazorora zvake. Mhepo ndokubva yasimuka mukati megungwa. And there was a storm that was very ferocious. She amepo yaida ku destroy chikepe. Vadzidzi vakazviona. Mvura yakuda kutopinda nemukati. Vakatanga kuibvisa vachikupa vachibuda kunze. Havesi inoti zvakaramba zvichienda mberi. Manerano nesara Jesu. Vakazoti vapererwa vanoenda kuna Jesu. Jesus is our light. Wherever pane confusion, wherever pauya storm, you need to awaken Jesus. Mutsa Jesu paakarara. Mutsa Jesu muchikepe chako. Famba na Jesu in your boat. Have Jesus in your boat. He is the true light. Ndava ukaverenga kuna Jona. Zvinonzi kwakatumwa murume anonzi Jona. He was there to witness the light. He was not the light, but he came to witness the light. But he witnessed the true light. The true light is Jesus Christ. Jesu ndokubva asimuka paita mhepo. Jesu anongosimuka oti peace, peace still. I want to declare in the name of Jesus, havagoni kuuraya. Ndava mhepo yanga yasimuka, ini ndinotenda kuti yanga isinei naPeter, ini ndinotenda kuti yanga isinei na Judas Iscariot. Yaida kuita disapprove the mission of Jesus. But the light shines in darkness. The light continue to shine in darkness. Jesus was able to stop the nonsense of the nature, the nonsense of the devil, and he said peace, peace still. Kumbarikanyarara ipapo manerano notikla nesara Jesu. Every storm that you are going through right now, you are going to arise and shine in the name of Jesus. Your marriage has got a storm, your business has got a storm, your family has got a storm, wherever kwa unovamba you are in a storm. But I've come with Jesus, the true light. Jesus, the true light, is going to shine upon you, and you are going to arise and shine, because you don't have your own light. The light that you have, the light of Jesus, I want to declare over your life. Every storm in your life, right now under the sound of my voice, I declare peace, peace still. I know kubasa kwako, there is an issue iriko right now. Peace, peace still. In your family, there is chaos right now. Ukaverenga first chapter of Genesis, facing all the darkness was covering the face of the deep. There was chaos. There was disorder. The earth was void and formless, meaning to say it was empty. It was empty without shape. But Maripa katoro, let there be light. No pakavane shape. And chaos disappeared. And order came to put things in order. Our God is the God of order. I want to prophesy order in your life. Whatever that is going into shambles, God right now, is releasing right now the restoration power, the resurrection power in the name of Jesus Christ. I say every storm, let it be silent right now. You are going to rise up above every storm. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will rise up a standard against him. Jesus is our standard. Anything that fights against Jesus is on the losing side. Our God is the God of all power, all powerful God. He the God and not omniscient. He knows everything. He knows everything. He is omnipresent. He is everywhere in the name of Jesus Christ. Heba shaka mahando, rabadoshia kanahanda. So I say every storm in your life, this hour, as I pray right now, I declare it right now. Let it be terminated right now by the grace of God. Jesu mumwecheteye kuprufa kuti light must shine in darkness. Vakambata neimwe nguva
vakaenda naye kumawere vakati ngatino mukandire kumawere tipedze nezva Jesu nyamba vhesi yati darkness apprehended it not. Darkness was not able to stop the light. Jesu anonzi abatwa akavatendera kuti ngavandibate vasvika kumawere ikoko Jesu akafamba pakati pavo. He was unstoppable. Vakamusiya achienda because no one can fight against Jesus. No one can stop Jesus. No one can stop the light. A light shines in darkness. Darkness apprehended it not. The devil cannot stop your life. The devil cannot stop this generation. We are a generation of power. We are moving on right now. We are taking territories by the grace and the power of the Holy Ghost. We take territories by the grace of God. We move as an unstoppable condition. The devil cannot block our way in the name of Jesus Christ. Vesi inotaka famane pakati pavo ekalaba shika mahando. As I conclude manerano nesara Jesu, I want to finish off right now nichikudza kuti rise and shine, for your time has come, your light has come in Jesus mighty name. Kanda shia kaliga badaya zokaya dia mahandele kedaya. The devil cannot eliminate the light. You are the light. You are the light. Jesu anototaura kuti you are the light of the world. Murichiedza nyika imime muri chiedza chenyika. Wherever you go, you bring change. You bring change. I want to declare right now there's a change right now, a revolution right now, a turnaround that is happening right now in your life. There's a shift in the realm of the spirit. The devil cannot stop your miracle. I declare your miracle right now. Receive your miracle in Jesus' mighty name. Receive your breakthrough. Rise up and shine right now. You are being elevated. You are being elevated to a better position. Kubasa kwako kuna bosa anoramba akakutsimbirira ati musangano uno wauya nenyasha dze Arise and Shine. I declare in the name of Jesus, the grace is taking over, the favor of God is taking over. The devil cannot stop your life in the name of Jesus Christ. I see him but not now. I behold him but not near. The star shall rise from the house of Jacob and from the house of Israel. A scepter of authority shall come out. Jesus was already prophesied as the true light, as the star that cannot be stopped by anyone. You are going to radiate by the grace of God. Moses chayano to dzika mukomo after 40 days and 40 nights akadzika chiso chake chipenya. Why? Because anga pomerwa nyasha nechiedza chaJehova. I want to declare over your life tonight in Jesus' mighty name, it's your time to rise up. Shake off the dust, shake off the dust, shake off the dust, shake off the dust. Zunza guruvairo, it's time to move on by the grace of God in Jesus' mighty name. I declare and I decree over your life, it's your time. Your set time to shine is now. Your set time for your miracle is now. Your set time for your breakthrough is now. Your set time for your elevation is now. The devil cannot deny it. I declare it as a man of God, as an oracle of Jehovah in your life. Wherever you are right now under the sound of my voice, receive your healing right now in Jesus' mighty name. I arrest every power, every authority right now in Jesus' mighty name over your life. The devil is a liar. I pull down every stronghold of the devil. I pull down every altar of the devil. I pull down every altar that fights against your life. It's your time to rise up and shine in Jesus' mighty name. Amen. May God bless you. May God bless you wherever you are in Jesus' mighty name. Manerano toda kuti tiite zvakanaka. Toda kuti uri kwauri ikoko usakanganwa kusupporta basa ramwari nemusangano uno, musangano une nyasha dzakawanda kudai. I want you to do a good thing wherever you are. You just look per screen and you see the numbers, the details that are on the screen. Just pay your offering in the name of Jesus. Visa offering yako kwa uriko. Sapota msangano uno. Uchiripo uchiriku ya ndira mbele. Vashumire vachiriku ya ungachiparidza. Ramba uchita chini chakanaka semwana umare. Wherever you are, our bank details are written. Our echo cash are also written on the screen in Jesus' mighty name.
May God bless you. May God bless you. May God richly bless you. I thank you in Jesus' name. Appreciate you. We glorify your name.